Nelson Chamisa opindira orangarira mhuri yeZimbabwe ombosiya zvekuti aiwa ndofana kuita zvepolitics asi onyatsa kunyevenutsa mhuri yeZimbabwe panhau yezororo reEaster aiwa owisha vanhu zvekuti nyange uriwo chinzwa message chibva kuna Nelson Chamisa aiwa unofara unonyatsa kufila kuti aiwa ndaudzawo mashoko aya nemutungamiri wangu ndaudzawo napresident wangu main opposition mhuri yeZimbabwe Orangarira Mashoko Aataura ndokurudzai bva subscribe like tina on the bell icon kurambochiona mabudets anokupa pano paZim News Live. Notanoyanyira achiti the promise of victory. Remembering this, Jesus Christ is our exodus out of this otherwise horrible world. He is our Sabbath in a stormy and tumultuous world. He is our victory against sin, temptation, and death. He is the confirmation of our redemption and the hope of our glory. Easter reminds us that in the crucible of adversity, hope blooms. This holiday avoids being hateful in words and deeds towards others. Safe travels to everyone traveling this Easter weekend. I wish you all a happy and blessed Easter weekend. May you and the family be preserved, revived, and rejuvenated with the power of the blood of Jesus Christ. Thank you, Jesus. No mashoko anatoka panapa na Nelson Chamisa. Aiwa anorangarira mhuri yeZimbabwe oti aiwa tofana kumboseta aside my differences but mhuri yeZimbabwe toda kuwisha a happy Easter. Ndo mashoko anatoka panapa na Nelson Chamisa. Pina mcomment section medu mtudze mafunguro enyu aya musangana subscribe like and turn on the bell icon. Tombachana mabudets anokupa pano paZim News Live.